Muri Zimbabwe tiri kusangana nhasi uno munoziva kuti tiri kudzifambira tabuda takananga kwasekuru Chikwambo vari muGlendale iri pakati pemazowe neBindura. Tauya kuno takanzwa basa ramunoita tikati aiwa regai tisvike kuna sekuru Chikwambo tinonatsotaura navo tiregere kungonzwa riri zeve. Saka tauya nhasi uno tizozivana uyo muri Zimbabwe nePaslai Media ikuzivei kuti kuna sekuru tina vamwe vanhu vari kubva kuNanadharo vachipfuurira kuenda kuHarare kunorapwa. Imakagara zvenyu muno musekuru. Aiwa chokwadi. Totangana iro zita rekuti Chikwambo rakauya sei? Zita rokunzi Chikwambo vamwe kutanga kundiona asi vazhinji vanondiona nekuti takatombobuda pamamidhiya akati siyanei asi kushanda namukoma Sly akasike kutanga vanhu vatakashanda navo nguva dzakaita sei dzakareba. Nanhasi unoona ndambobudawo kuenda mumasango tinopesa chikaranga chedu asi chikaranga chakapera ndachinzi chidzokera panzvimbo basa rifambe semafambiro arinofanira kunzi riite sei riitwe. Chokwadi. Sekutaura kwamuri kuita vari kukuona ike kutanga vangada kuziva kuti basa iri makaritanga rini? Basa iri ndakaritanga ndine 13 years asi ndine 13 years ndakaritanga kuri kumasowe. Mudzimu yaiva ichibata ndiri paimba yaMwari. Ndakapedzisira ndazonzi enda kuchikandira kwandakanozosangana nevachakabva naMicho. Ndakagara navo 2 years ndiri pachikandira pano pachiwesha. Ndaiti ndakaenda kuchikandira ndoenda kuchiburi. Sezvo nemweya Mwari vanozvita Micho vaiti inini ndiri ngoro dziri pamuganhu. Vemweya mutsvene waMwari ndinovada. Vane madzinzi avo huyai munamate. Ndokuya kwatakazoita kuti nhasi uno ndisvike pano. Ichokwadi. Pazvakatanga mune 13 years baba kuti muchizonzwa kuti ndatanga basa riri pandira, pane here wamunorangarira wamakatanga kurapa akanga achinzi munhu uyu murwere mukamubatsira? Ichokwadi. Anga ari munhu airwara nei? Panga pana ainzi Musaruwa akamupapaike anowanika kuDandoko. Anga aine mhuka isitoiti manyukira vamwe vanoiti kensa yepagumbo. Ndiye munhu wandakatanga kubatsira uyezve ndakatanga kumubatsira ndichiri mwana mudikiwo ndisati ndachenawo zvandaita izvi. Kubva ipapo ndakamubatsira mhuka yakapora. Nanhasi uno gumba rake harisati rakufamba, haafambi zvakanaka munhu anotokamina kana achifamba nekuti yanga mhuka ine nguva yakareba. Uyezve kuti ndimubatsire handisiri ndakati ndoda kubatsira iye ndakauya achikumbira rubatsiro. Ndanga ndakangonzwa kuti rega ndimubatsire. Ndanga ndabatsirana naye nemushonga yemusango zvechokwadi. Kensa yakapora asi kakuremara nanhasi uno munhu akutorarama nekahurema asi ronda rakapera. Ichokwadi. Ndo pazvakatanga ipapo nekuti iye arapa pakatozoya vamwe vanhu vechikuru vanga vane matambudziko akasiyana siyana tichibva tatotanga kuvabatsirawo. Nenopa kutotanga ndanga ndisingafungiri kuti ndichazopedzisira ndasvika kunzi sekuru saizvozvi. Ndaingozvita nditi rega timboona asi pakuona paya zambuko raibarwa. Mhuri yenyu vakazvitambira sei zvamakatanga kuona mishonga muchiri mwana mudiki? Pamhuri yangu hapana chakanyanyonetsa nekuti zita chairo donzi Charles Chapuka kureva kuti zita randakapuhwa izita rababa wababa vangu. Vaitaurawo vaiti zita iri izita rekuta kuchemera rekuti takatota rekutorwara kurichemera. Parakapihwawo pandakaritambidzwa zvese izvozvo zvakaperawo panyama yangu ndava ndatanga kutongofambawo tichitoita basa iroro. Nhasi uno vanhu veZimbabwe vari kutanga kukuonai pano kutanga nevamwe vakambokuonai kudhara vangada kuvandudzirwa zvekare kuti mabasa amunobata muupenyu hwevanhu zvikuru sei pakati peropa revana veZimbabwe mabasa akaita sei takanangana kuti neurwere kana kuti nezvinonetsa mumisha yevanhu? Ichokwadi. Mabasa andinobata mabasa akati wandei. Tine ivavo vatataura vekensa. Ndinorapa dzakasiyana nekuti kensa imwe inotanga ira panze. Tine imwe type yekuti kensa inenge iri mudumbu kana kuti iri muzamu.
yanonzi pachirungu anzi breast cancer iya, kana kuti inenge iri mudumbu. Tine mishonga yechivanhu yekuti tinokupa otanga wadya mushonga uya chironda chinobuda kunze, chabuda kunze sitakurapa chironda, kureva kuti tinenge tatokunda paurwere hupi, paurwere ihwohwo. Tobva ipapo tine matambudziko mamwe ekuti maenda kumberi pane inowanikwa kuvakadzi yavanenge vachiti inonzi vanoti cervic cancer here, kana kuti mhando dzekensa dzinowanikwa kuvanhukadzi kunze kwezamu ndedzimwe ndedzipi? Tine imwe kensa inowanika kune vechikadzi inowanika muchibereko. Kensa yemuchibereko zvimwe chete nematauro atikuita kuti pane mishonga yechivanhu inodyiwa kuti ibude kunze, isarambe iri muchibereko. Yabuda kunze takurapa chiri chironda chiri kunze, mukati yabuda, nekuti kuirapira mukati zvinogona kunetsa kana kuti ipore, asi takaizuva kuti ibuda mukati youya kunze, kensa iyoyo tinoikunda. Kana kuri kuvarume, musati maenda kudambudziko ramamuda kutaura, varume vanonetswawo zvakare neyatinoti prostate cancer. Pane kuvarume kune kensa dzakati pane imwe yekuti kana yakuuya kunesu vanhu vechirume, kwatinorasa nako ndove tadya, kunogona kuita bundu, kwaita bundu kwaita tsinga dzinoitikako. Tsinga idzodzo dzinotorwadza kana wakabva kunorasa chikafu chatadya, wakatarisa kana patishu kana pachi unoona pane madrops eropa. Imwe kensa zvakare inobata kuvarume. Koita zvakare kensa yemaronda yatatsanangura. Kozoita iyi yekuzvimba zvagara zviripo, pachivanhu toiti budzi, kuzvimba nhengo dzedu dzakavanzikana sana baba. Asi izvozviya zvinorapwa zvakare zvichifamba nenzira yakaita sei? Nenzira yakanaka. Tinotora nevanhu vanotaura kuti takapfuura nekwasekuru Chikwambo, ndaive ndine kensa inini yekumabhora zvikapera. Ichokwadi. Ndanda kubatai muromo sekuru Chikwambo muri kutsanangura zvamunobatsira mukati medare renyu. Tinobatsira zvakare matambudziko eurombwa mukati memusha. Tinopinda mukati memusha togadzira urombwa hupera. Kana paine mupenyu anenge achine kubata, tine zvatinoita kuti mupenyu ataure pamberi pehama dzake. Zvimwe zvinonzi especially uroyi wakati siyanei. Pane umwe uroyi wekuti unoyamwa muzamu, kwozoita umwe uroyi wekutoti unotosimuka iwewe uchitonohutsvaga kuti inini toda kutsvaga mishonga yekuti ndiite zvakati. Imataipi euroyi yakasiyana. Saka kana tapinda mumatare tinopatsanura kuti uyu uroyi wabva pakati, watangira pakati, newewo zvakare unenge uchiroya wacho unenge uripo kuti nhau yacho ifambe ichipera. Tobva ipapo pane here imwe mhuri yamakambobatsira yakanga ichinetswa nezvikwambo, ende zvaiita sei mumusha mevanhu ivava kuburikidza neurombo hwakanga wabatwa mumusha imomo? Ichokwadi. Mazita hatingazoramba tichingotaura. Tine imwe mhuri yepakadoma pasanyati. Zvaitika ndezvekuti chikafu chairaswa panze, pakatengwa zvinenge zvatengwa zvese zvaingokuturwa zvosanganiswa, ingave shuga, raisi, zvese zvaisanganiswa. Takaenda musha imomo, basa takanoribata, nanhasi uno vari parunyararo. Zvaitora upenyu hwevanhu here? Kutora upenyu hwevanhu zvaitora, nekuti akatsvaga zvinhu anga ari baba aitirwawo migodhi yake, kuti migodhi yake ite pfuma. Asi pakutsvaga pfuma ipapo akazonotambudzwa zvisirizvo, nekuti kana takutaura nhau yepfuma, especially zvepasi zvakatange kuchera chuma, hazvidi mhiko, hazvidi kutaurwa zvakawanda kana kunzi mhiko usazoita zvakati, nekuti zvepasi zvagara zviri zvepasi. Panoitwa chinonzi chikaranga, mugodhi unopeterwa, wapeterwa mugodhi pfuma yokumbirirwa. Tingave tichishanda tiri 3 pamugodhi umwe chete. Pautatu hwedu pamwe mumwe ane shavere mari, mumwe ane reurombo, mumwe anotora neshavere rakasiyana, sezvo tinosangana nemadzinza akawanda mumabasa atinoshanda. Saka kana takuti chikaranga, tinenge takuda vese vari vatatu wogadzirwa pamwe chete, woita chisungo chimwe chete, kureva kwokuti hapana ropa remunhu ringanzi ringadeuka. Kazhinji totorwisa vanoda zveropa ivavo.
iyo chakachaura here mumusha make iye munhu akanga aine mugudu wangu ichokwadi. chaiuraya vana hama Zvachaita chauraya kuvana vavakabereka. Vamwe vacho vatova nemazita vakararama zvabva kunobatsirwa zvokutoti munana Kadoma vayo varimo vana vemunhupi vaikonzereswa kufa kwacho. Asi pari zvino zvipfuma yavakapeterwa pakazorodzwa mhepo dzakaipa kureva kuti nhasi uno vakushanda mugodhi yavo zvakachena zvisina kana ropa kana chipomerwa. makamitaura zvekare iye huroi pane here mhuriwo zvekare yaineswa nehuroi uye huroi waita sei mhuriyo? Ichokwadi tine nhau yakaitika pamanhenga kwaMaganyani uku. Iyo yakaitika ruzhinji ruripo. Munhu akanotora mushonga abva adeketera dzinza rake, iye abva ashaya pakagoyiwa zvinhu pabvanzi musara pavana, semhepo inenge yatorwa paurombwa inototorwa nedzinza nemutupo, zvichireva kuti inini kana ndirini ndatora kana ndakanzi inini ndaparara, kuna mukoma wangu zvinoenda, kune vana vangu zvinotevera, kune vana vamukoma wangu zvinotevera, mutengo wekuti inenge iri ngozi nekuti panenge pane kudeurwa kweropa. Tiri ipapo pane vaakuzviziva kuti urombwa hwandakaita inini Sylvester huri kukonzera vanhu kufa mumhuri mangu. Ichokwadi. Asi ndiri kutya kuti ndidzokere nazvo zvinhu izvozvo nekuti ndinenge ndakapiwa mhipo dzekunzi usadzoke nazvo. Munhu akadaro anobatsirika here mudare rasekuru Chikwambo kuno kuGlendale? Wongo munhu anobatsirwa zvakafanana nemwewo ngozi. Kana tichinotora zvatinotora izvi tadeketera nedzinza nemitupo, chinhu chinenge chakutevera dzinza nemutupo iwoyo, kureva kwokuti vakazvitanga vanogona kuva vakaparara, asi kuvapenyu zvinogona kuramba zvichititambudza tichirarama. Anoda kudzorera anokwanisa kubatsirwa here nekuti haasi kukwanisa kudzosera kana kuti kun'anga yakanga atora zvinhu izvozvozvo n'anga yacho yakafa, haasina kokudzorera, asi ari kuziva zvinhu zvoda kuuraya, ada kuti zvizorodzwe. Ichokwadi. Anobatsirwa sei mudare renyu? Ichokwadi kana pane vanenge vane kutora kwavakaita zvinhu zviri kuda kunzi zvidzorerwe, zvinhu izvozvo vanouya nazvo vozvisarenda, vauya nazvo toziva mapetero atinozviita. Zvimwe zvinosiyana mukoma Sylvester. Pane vamwe kuti machira emidzimu anonzi ngaapiswe, vamwe vanoti machira emidzimu ngaaiswe mumvura, vamwe vanoti machira emidzimu ngaaiswe mubaka. Asi zvinenge zvakuenderana nedzimu racho rakatipa munhu kuti iwewe uri kufamba nenzira iri ndiyo inenge ine kupeterwa kwedare ripi, kwedare iroro. Saka takafamba nemidzimu nana sekuru vanokwanisa kutitungamirira nzira iyoyo kunosvikira zvikamu izvozvo zvaita sei zvapfuura. Baba mataura nyaya yemudzimu, kune midzimu yakasungwa isiri kukwanisa kuita basa kudzoka kuti ichengete mhuri, kwozoita mumwe midzimu yakatsipikwa, imwe yakatorwa ikashandiswa kubasa rezvikwambo, imwe iri kubuda asi haizi kutaura. Munobatsira here vanhu? Ipapo ichokwadi chamuri kutaura zvakafanana nekuimba yaMwari, tingati kumasowe. Makatarisa kumasowe kunogona kuva kune muprofita wananongonzi ndiye muridzi wedare, ndiye anenge ari muprofita papi ipapo. Tisingazivi ndiye kunamata kukunda vamwe vese here, kana kuti iye anenge achitoona kuti uyu ane chipo. Vamwe vanotsipika zvipo zvevanhu, toona kuti chipo chiripo asi chinotsipikwa. Zvimwe chete nekumidzimu, unatsoona kuti dzimu rinosvika apa idzimu huru, vamwe vanoritsipika, asi midzimu yakatsipika inovhurwa kuti midzimu itese ishande. Zvimwe chete nekwanzwa umwe mutsvene waMwari. Zvakafanana nedare rino, takatobata kana kudzimuroi takapedzerana naye, isusu nokusimbisa kuti enda kumasowe unonamata, kana kuchechi yaunoda unonamata, usabate futi zvakaita sei zvakashata, chipinda munzira yaMwari. Kureva kwokuti tinotobvisa vanenge vane mhosva kana kuti vatadzi tichivaisa kuimba nzira yeupenyu. Naisuwo nhasuno tiri vematare asi tinotosvika nguva yekunamata kuna Musiki. Zvagara zviripo kuti Musiki ndiye tinozonosvitsa zvichemo zvinenge zvauya nevazukuru. Iye Musiki ozoziva kuti taakuzvita zvakati zvakati zvakati, tichibatsirana nemishonga yedu kana nemiteuro.
aiwa ndiri kupabata ndiri kupanzwisisa muchandiregera nondobvunza mubvunzo yakanda ndokuita kuti vazukuru venyu vanzwisise pakanaka matare amunobata icho imi kwadi mamuri kupfuurira mberi ndindazokudzororai kumashure kuti mutambanudze pauroyi neurombwa ipapa zvimwe zvamamuda kutaurira vazukuru venyu vari paSly Media TV sekuri Chikwambo basa ramunobata ndezvekuti tinoita basa zvakare tine hama dzedu dzimwe dzekuti dzinenge dzakapondwa mumasango tisingazive kuti dziri papi tinoshanda kwatinoita kuti tiedze kuona kuti vakashaya vacho vari papi kuhakira mweya yevafi yotiudza pairi tosimuka toenda takanowana ari mapfupa kana dzingave hembe dzemushakabvu dzinozikanwa nevapenyu zvimwe zvinhu zvokuti tinokwanisa futi kuita sei kubatsira kureva kuti akapondwa asi vanhu havasi kuziva kuti akapondwa nani kana kuti akangotsakatika asi vari kungofungidzira kuti pamwe akafa kazhinji pane vamwe vanoenda vamwe vanonopondwa sezvingoitika munyika dzakatipoteredza tine hama dzedu dziriko dzinogona kukwadzwa kuno tisingazive kuti airarama ari papi muSouth Africa izvozviye zvakare zvinobatsirika nekuti zvatinoita tinoshedza mhepo yemufi ndiye anotaura paagere kana ari mupenyu anotaura aiwa muri kunditsvaga asi ndiri mupenyu ndiri pakati ndiri pakati kana akafa zvinotaura kunzi aiwa zvechokwadi munhu akafa asi mutumbi wake akarongedzwa pakati zvimwe chete nezvirwere zvakaita ana shuga ana BP ana asthma shuga zvechokwadi iripo chirwere chiripo tinotobatsirika zvakare kurapwa nemishonga yechivanhu zvichibatsira kuti watouya nekadhi rako wotorapwa senge mimi muripo worapwa shuga yako muinanai zvakare munomutestisa muona kuti yakamira sei izvozviye tinozviita zvakare kozita chirwere chakaita kunge ana asthma chekuzarirwa mazuva ano kune kunzi hanzi kutadza kufema kwakanaka kukonzerwa nekidney failure itsvina inenge iripo kana patouraya mombe kumushuwa kumunozviona panogara panowanika pane madhaka anenge akapinda mumanhengi muya ende wakatarisa dhaka rinenge rakatooma kureva kwokuti panenge patova nekutadza kufema kwakanaka nekuti munenge mune dhasti rinenge ririmo asi mishonga yechivanhu yokuti dhasti rese rinokliwa nesu vana baba tinopedza taana baba nekuti takapfeka matrausi kana pakuti tiri kutandara nevamwe vedu madzimai kudzimba uko ndopongoti wakatogoka 1 kurara tozoonana mangwana zvese izvo zviye zvinhu zvekunzi itsvina inenge yangoitika mumuviri medu saka tine mishonga yechivanhu yekuti takakupa unoenda kutoilet uchinorasa mvura padhuze ende mvura yacho ichimwawo futi ichi padhuze kureva kuti inoita kugadzirisa immune system zvakanaka vanoonekwa kunzi muna baba ichokwadi muri kubatsira tichiri ipapapo tinogona kuwanawo munhu murume kana kuti mukadzi simba pamwe anaro pabonde ipapo asi vana havasi kuwanika chinoitika ndechekuti zvechokwadi kune vamwe vanhu vanonzi havabereki asi panyika hapana munhu anonzi haite sei haabereki nekuti tine mishonga yatinoshandisa yeuchiko tinotokuchika kwete kuti tisu tinokuchika tinokupa mishonga yaunoshandisa wouchikwa wauchikwa iwe nemurume wako mega maurirana tinechida kuti after 3 months unodzoka after 3 months kusvika taona chipenyu chedu chatouya chipenyu chedu chacho ichocho tinotochida futi panapa after 7 days nekuti anenge ari mwana wekuti tinenge takagadzira nemishonga kuitira mumharadzano dzaanofamba zvese izvozvo mishonga iyo anofanira kuigeza ari papi ari panzvimbo aiwa ndiri kupanzwa ipapo kune madzimai ari kugeza kasingaperi kunyaya dzekunguva idzi vakadaro vanobatsirika here zvichikonzerwa nokuti zvakauyiwa pamwe neuroyi wokunzi iwewe pamwe mukadzi womunhu amufambira kana kuti iyo wafambirwa natete vake kunzi wafa wakaita imba zvakadaro izvozvezvo ipapo mukoma Sly ichokwadi nekuti pane vamwe vanotozoenda kumazuva mushure mukunge mukadzi womunhu atorwadziwawo pane vamwe vanototi turati aende kumazuva asi kana kuri kumazuva kunzi mazuva aMwari ende vazhinji vechikadzi vanozvinzwisisa kuti vane mazuva avo asingafaniri kupfuriridza kana kushomeka pamazuva avanenge vachiita zvavanenge vachiita izvo zviye zvinogadziriswa zvese nemushonga mazuva ako
kana uchida kuti awedzere tinowedzera, ukada kuti atapudzike unotapudziwa. Kuizvo zvirwere zvepabonde ufutika zviri kuwanika sekuru. Ichokwadi. Njovera, Ichokwadi. gonorrhea Zvakafanana nezvirwere zvepabonde. Kune isu varume chinonetsa kuti uchizive kuti chakubata. Ende kune vakadzi anogona kutogara nacho nguva refu asati atomboziva kuti anacho, asi vanenge vasangana naye vachitoziva kuti tatora chirwere. Nekuti vamwe vedu vechidzimai vane mazuva anotapudza ropa mumuviri. Kwatiri isusu varume hatina nguva iyoyo yekuti tinoita sei tinombongezawo system dzedu. Kureva kuti kana tiri isu varume tine mucherechedzo zvimwe zvinhu zvatofanira kunzwawo senecha. Hazvidi kunzi mudzwa nasekuru kana kunzi kuchipatara. Iwo watonzwa kuti pakutorasa mvura yako pane kuswinya kuri kuitika, kana kuti wapedza kuita unotonzwa kupisa. Wega unofanira kutoziva, nekuti varume vazhinji aiwa mabhuru. Asi kana ari mabhuru unofanira kuziva kuti pandakaita chibhuru changu ndakachita ndichidzwa zvakati, zvandakunzwa izvi zvasiyana. Vamwe vanotonwa mukaka vachiti inobuda, asi haibude. Inotoda mishonga yekunzi igadzirwe iite sei irapwe. Ndezvipi zvimwe zvirwere zvamunoona zviri kutadziswa kuzvipatara asi munofuti muchizvirapa kunze kwezvamataura izvi zvimwe zvacho? Tine yatiri kutaura kuti asma iya. Asma kufemereka kuya zvinhu zvinorapwa zvichipera, nekuti wakaona munhu wakufemereka kuzati mapapu mane mvura. Yakafanana nemishonga inabhotsanangura iya yekudzi mvura ngairaswe, mvura ngaitwe sei, ngairaswe, tinenge tichitorijusa zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvakadaro. Toita zvakare pasiri kupa kurapa chete, tine vamwe vanhu hama dzedu dzinogona kuva dzitori mumajeri, asi hazviri kuti munhu wese ari kujeri akatadza. Tine vamwe vekuti vakaenda kumajeri nekupomerwa, vamwe vakaenda kumajeri nezvinhu zvakaitika varipo. Kana zvechokwadi zviri zvokunzi chipomerwa, vakadaro vasati vatongwa tinogona kugadzira zvakare nechivanhu kuti pavanodzokerwa kumakoti vanosvika vachitonzi budai kunze. Ko ndabva ndafunga zvamataura nyaya yemajeri, ndabva ndafunga nyaya dzembavha, nokuti ndo vamwe vanopedzisira vakumajeri weko. Ichokwadi. Ko vari kubirwa zvemachuwa vasiri kunenedzerwa mhaka pasina, asi zvechokwadi vabirwa zvipfuma yavo. Vakadaro vanobatsirwa here zvokuti pfuma yavo idzoke? Ichokwadi. Vanenge vakabirwa tinobatsira. Uye zvetabatsira iye wacho anenge akaba iyeyo anofanira kuzoripa kudare kuti achidzoka pamunhu, nekuti kubata mbavha mukomasirai hakusi kwekuti unomubata zvakareruka. Tinenge takutoita kuti urwadziwe. Pane vamwe vanotobikirwa doro rekuba mudzinza ravo kutopembedzwa, asi vachibira vanhu vasina mhosva. Wakatarisa vanhu vacho wakazovaziva ndovanosipesera vakutouraya. Semataura kuti vakaponderwa vanogona kumutsirwa vafi, vafi vozvirwira nekuti nzira yakavaponda vanenge vachiziva. Zvimwe chetezvo nevatiri kutsanangura. Tinotenda. Hatichipinda manje panyaya dzekuti munhu agara makore nemakore achiita bhizinesi rake, asi zvinhu zvacho hazvizi kumufambira. Iwo mabhizinesi edu emashopu aya aipa mataura zvemugodzi sekurani, asiro bhizinesi chete ririmo. Umwe ane katakishopu kake bhizinesi rake, umwe ane shopu yake, asi ari kungotenderera panzvimbo imwe chete. Vanhu vakadaro vanobatsirwa here zvisina urombwa mukati zvokuti bhizinesi ravo iro rigone kuve nechaonga zvinhu zvichifamba? Ichokwadi. Vanhu ivavo vanobatsirika nekuti zvasiyana nekuti hauna chauinacho, hauna bhizinesi, hauna chii, asi uri kuda kutarisira kutoya mari. Vanhu ivavo vakasiyana nemunhu wekuti ane chaanoita, asi kuti chaanoita chacho chionekere, vazhinji vauye vachitenga maari. Izvozvo tinogadzira mishonga isina ropa, zvinogadzirwa zvakanaka. Tine vamwe vana vedu vakadzidza vatori nemapepa ekunzi vanofanira kuva vari kuchikoro, vanotoaplayawo, asi zvinoitika ndezvekuti bepa richingobatwa so robva ranzi aimborisai pasaidi. Bepa iri ndosaka tati kwatinoberekwa isusu tine mhepo dzeduwo dzatinadzo, uyezve mbereko dzatinoyamwa dzinosiyana. Dzimwe hadzisi dzembereko mukoma Sylvester. Ndosaka ndataura nchiti pane vamwe vanotoita zvokutotsvaga ndivo
kutotangira mudzinza kana kuti mudzinza risina mhepo kutotanga urombo kubva pauri iwewe kunzi uchitsanangonzi pane urombwa mudzinza ana baba havana kwakuvhima kwedu vakomana vemazuva ano vari kuvhima zvakawanda saka izvozviye zvese zvinoita se zvinogadziriswa zvichipera. Kune vana vamazuva ano kavakupinda mune zvemutoriro izvi zvezvinobata zvinodhaka zvakasiyana siyana munokwanisa kubatsira vanhu vakadaro? Ichokwadi kana doro chairo kuti waya nechinonzi chidhakwa chakanwa totochitengere chinwe chionwa asi chipedza kunwa hweho zvatopera hapasisina hwawa chamwiwa. Ichokwadi munomisa munhu kuti asanowawa kana iye nemwoyo wake kana achiti ada kumera hwawa tinokunda kana fodya asi totokudza kuti mutengere fodya pute mumutengera paanozoputa fodya 2-3 anosiya tapasi. Ngatiti munhu iye ari kuda hwawa hwake asi hwawa unomuitisa rombe mukadzi wake kana hama dzemunhu iyeye dzinogona kuuya here kuzokuonai kuti dzigadzire doro? Pakanaka ipapo hapana kana dambudziko. Chatinenge chida ndechekuti mukadzi wacho nehama dzake dziwirirane nehama kwete kunzi vapesaniswa ukama nekuda kunwa. Tikutsvaka nekuti akanwa anobirwa mari warubhawa akanwa anorasa mafoni akanorasa mafoni hapana chiri kuvakiwa nenyaya yekuita se yekudhakwa asi iye haade kuuya kuzotsvaga rubatsiro kwasekuru Chikwamba ndo munhu watiri kutsvagira rubatsiro rekuti kuburikidza nehama zvakafanira vanhu vamataura pamwe munhu ari kurimandi asi asati atongwa hama dzake ndodzinogona kuuya ichokwadi ndo zvatotaura kuti kana uyu ari kudhakwa zvimwe chete anenge auya anobatsirika ichokwadi. Anogona kuti ndine mwana dofo dzimati chairo kuchikoro kune mweya yakaipa here inotaridza kuti munhu atadzi kana muchikoro? Ichokwadi nekuti zvinoitika kuchikoro kwekwe makatarisa mukilasi munogona kuita vana kana 40 asi pa40 panogona kubuda namba 1 vari 2 asi vese vari kudzidziswa nemunhu mumwe chete nguva dzimwe chete vari kunyora zvimwe chete saka tine mhepo dzatinadzo dzinotibira zvatinenge tabata panguva yatinenge tichidzidza nekuti urombwa mwana wanhenge haangaite zvakanaka kukunda mwana wanhenge tatoshandisa shanje negodo kuti nindichive kurarama kwavana venyu kana kuti kugona kwavana venyu patoshanda mweya wekuti weruchiva kana tatoisa ruchiva ndakutoita shanje saka mwana wake kuti afoire ndoita sei pakutotanga kutoitwa zvinhu zvakaita sei zvakaipa zviizvozvo zvinowanika kubva kuvatorwa kubva mudzinza redu chairo ratakaberekwa kunzi mukoma Sylvester wabuda vaenda kuUK munhu anogona kutobatikana nazvo asi ari munhu wekutoti anogona kubatsirika kubudikira kuenda kwenyu ikoko saka zvinhu zvakawanda zvatinosangana nazvo mumafamilies pakurarama. Tichipedza hurukuro yenyu sekuru domai zvimwe zvatisina kutaura kwese kwatabva zvamunobatsira mudare redu tisingadzokorori? Vanenge vabirwa tinobatsira, mbereko uchiko tinouchika, kunangana kumidzinza isu topatsanura kuti muroyi ndeuyu iye aripo zvokuti iye anosvika pakubvuma kunyangwe akanzi aramba vauya ivavo tinogadzira zvatinogadzira kuti iye atozotanga kuti ngatichifamba iwo zvarema nekuti unenge uri uroyi kana uri uroyi panotoshandisirawo mishonga tobva ipapo koita mbavha tinobata asi kana tichinge tabata mbavha tinonyanya kurwadzisa kune mbavha nekuti kutozodzoka unatsoita munhu chaiye ipapo unenge wambonzwa. Mbavha ingaziye sei kuti vandigadzira navabva kuzi musinogona kuba dzimba 3 usiku humwe chete? Zvinoitika mukoma isu tinoshandisa mishonga iyoyo inotokudza iwewe unogona kutanga kudza hama dzako unogona kutadza kutanga kuenda pawakaba utodza hama dzako kuti ndakaba panhengi inini hama dzako iwo ndo dzinogona kutotanga kutouya nekuti paunenge watozobvuma kuti wakabaka haubvume zviri nyore unenge une kurwadziwa hama dzako iwo dzouya makawirirana nekwakabiwa tinogadzira munhu achidzoka zvakanaka asi vakabirwa vakatamba vachiti toda zvakati isi tendakamirira kubhadharwa kwevabirwa vabirwa vakabhadharwa vakati ayo zvaita tozodaiwo nebasa redu riri kuenda mberi. Saka anozomusunungura ndiani? Kuno kazhinji kana kurunzi wabirwa isusu ndisitofana kuti musunungure nekuti zvatobatisa mbavha mishonga yatoshandisa pakubatisa mbavha kazhinji kwacho handikupe pin code
nechida kuti mbavha uyo ehe. Alright. Apa mune abirwa vamwe vabirwa kungu pane nguva. Vamwe vakabirwa svondo rakapera vamwe vakabirwa netsuro. Pane nguva here yamunoti kana wakabirwa kubva apa tichienda kumashure handichakwanise asi ndoda vanhu vakabirwa pa2 weeks. Kazhinji kacho kuba ende kana tichitora nyaya yekuba pane vamwe vanhu vari kuba zvisirizvo zvokuti vanoshandisa mwana wemunhu kuti vazomupa mari yake vonetseka. Kuba ikoko isi kana togadzira tichiti uri mbavha nekuti munhu anenge akabuditsa dikita rake. Yese watokuvaisa kugurupu rekutoti matsotsi nekuti munhu anofanira kudzorerwa kana akushandira mupe mari yake. Tine vamwe kuti vanoshandiswa zvechokwadi pakuzonzi vachipiwa mari yavo zvinonetsa. Ivo vaya vakasangana nesu isi tinongogadzira kune iye muridzi wacho wakashandirwa kuti ukwanise kubhadhara vanhu mari dzavo. Vazukuru vakatambidzwa mari dzavo aiwa kana kunoku tinosununguka tinofara. Ehe. Pane zvimwe zvamasiya zvisati avhara chirongwa. Tine zvakawanda zvatinoita. Tine vanonzwa mweya mutsvene waMwari, mweya chaiwo maprofita aMwari. Pane vamwe vanotsipikwa nembiya, pane vamwe vanoitwa miteuro yokuti mazuva masuwa anoshedzwa nemazizita kunzi suo ramadzibaba nhengi. Zvichirova kuti ipapo kana pakaita mumwe munhu anzwa mweya ungaunzwe kuzopfuura madzibaba nhengi vakunzi muridzi wesangano. Asi chataiziva ndechekuti mweya mutsvene waMwari mumwe chete unobva mudare rimwe chete. Asi mazuva ano makereke akutoshedzwa nezita revanzi vomweya mutsvene. Vanhu vakasununguka ngavauye vasunungurwe. Vane midzimu isingataure ngavauye, ngoma dzinorohwa, midzimu yotaura. Kana pane midzimu yakasiyana, kune midzimu yotipondiwa chaiyo yokuti tinogona kuti uya semidzimu ichida kuti itsanangure nhau yakaitika mudzinza menyu. Ndo izhinji vamwe vanoiti mashirire yokuti kana akauya nenge chiko haichataura. Handitika mweya inofanira kunzi itaure chinoda kunzi chiripwe, kana pari kuripwa ngaitaure zvinhu zvisigadziriswe, mweya izorodzwe. Vanhu voziva kunonzi nzira yaMwari ndeipi, vanhu vopedza vanamata. Handiti mapedza here sekuti tivhare chirongwa kana pane zvimwe, kana pasina zvimwe zvatogona kuzozvibata pamberi apa social media. Pane vamwe yokuti imimi mukoma ndimunofamba vanenge vane matambudziko akaita nge ana kensa ivavo, ana shuga, ana asma. Tinochida kuti pavanouya imimi kana makatova kutowana ngavauye, vanobatsirwa pachena, mutange maona basa. Vouya pachena vobatsirwa, moenda navo kuchipatara vanotestawo makadzi avo, vouya nemakadhi avo. Zvisizvo zvatungoita ipapa zvobudawo pachena kunzi vane makadhi avo zvechokwadi vanhu varwere. Varapwa. Handitika vodzokera futi kupi? Vodzoka nemakadhi avo papi? Pano ndoona nge zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Ehe. Kurapana nekuti vanhu vapore. Tine nhamba inoti 0775 077077. Ehe. Pana pana 0777 338 706 ndio yatoshandisa pamakhozi. Toita WhatsApp inoti 07164260045. Vanhu vava vanokwanisa here kubatsirwa vari kuSouth Africa kana kuti kuUK kana kuDubai pamafoni apa munokwanisa kuita mavideo call here muchiitira vanhu matani? Hongu tinogona kubatsirana kana pamafoni kana kuuya tichisangana tichibetserana. Ichokwadi. Tinotenda. Muri yeZimbabwe ndivava sekuru Chikwambo vari muGlendale. Tataura kuti Glendale iri mumugwagwa mukuru unobva kuHarare uchienda kuBindura kana kuti unobva muMazoe uchienda kuBindura. Makasununguka kuti muvabate. Zvavataura ndo zvishoma pane zvinhu zvavanoita. Chatisina kutaura panapa asi chichikunetsa mukati muupenyu hwako, aiwa vabate panhamba dziri paskrini idzodzidzi. Oti aiwa sekuru inini ndiri kuUK ndatadzikwa nevamwe ndanzwai muchitaura kuti aiwa kana zvezvekensa kana asima ndinorapika, kana wakabirwa zvinhu zvako hasati zvawana, aiwa vataura kuti uyai kuno mumbozviona kuti ini ndinobata basa sei. Vamwewo vari kunzi vanogona kunge vaine kensa vane makadhi nemaasima avo nechichi vari kunzi mogona kuuya nekuno kuSlay Media touya nemi kuna sekuru vosvikokurapai pachena zvichibuda paTV makadzi tichiaona. Izvo zvezvo tinongoti chiri musakasaka chinozvinzwira sekuru tinoda kukutendai nekuti tendera kuti tipinde mudare renyu. Tiri kutarisira kuti tinodzoka zvekare mazuva mashoma shoma ari kutevera tichisvikopfuurira mberi
nekushambadzira dare renyu kunze kwenyika uko kuti vanhu vese vazive kuti aiwa vanorapa vachiriko, rega kufa nechinhu chinorapika. Ichokwadi. Aiwa, ndinotenda vazukuru vangu, tinotenda mukomasilai. Ichokwadi. Tenda nzoza manyanga. Ichokwadi. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.